Maswera sei vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Zvakangooma hazvo vedu we. Pane imwe message iyo yandakatumidzirwa ichibva kune vamwe mukoma vedu avo vanozviti ivo hanzi ndiri madzibaba, munokwanisa kungonditi madzibaba Elia, not his real name. Mukoma nashi kwemakore nemakore ndagara nacho uye zvekare ndafamba nendima. Basa rangu randinoita rinoraramisawo mhuri yangu. Kana ukaona ndichinzi ndapfeka gemenzi, zvino inenge yava nguva ngekuti ndinge ndichisungudza hundo dzose dzinobva nekumabvazuva ndichidzidzosera kuvaridzi. Iniwo mukomanashi ndinewo sangano rangu randinotungamirira riri muno muZimbabwe, uye zvekare ndakazoropafadzwa zvekare naMwari naMweya Mutsvene ndikazokwanisa kuzovhura rimwe zvekare rimwe branch kuSouth Africa uko richitungamirirwa neumwewo munin'ina wangu. Mukomanashi, even though mukandiona ndiri pamberi pevanhu ndichiprofita nekunamatira vanhu vanokwanisa kufungidzira kuti simba rose iro randiinaro rinobva kuna Mwari. Asi kunyange iro Bhaibheri, shoko raMwari rinoti kana wawana mukana unofanira kuti unge uchireurura zuva nezuva. Munhu anozviti iye muKristu anonamata anofanira kuti ange achizoreurura. Mukoma, inini ndine vanhu vakawanda vanonditeverera, kusangoda zvangu zvesocial media, but dai kwanga kuri kunzi ndaiuya pamasocial media ndichirakidza simba rangu, vanhu vazhinji vangadai vachiuya kwandiri. Asi ndakazviita nekuziva, nekuti handidi kuti face yangu inge ichizoendawo pasocial media nekuda kwemhiko idzo dzimwe dzandakaita. Tarirai muone kuti ndakasunungukawo kuti ndige ndichizoyawo kuzoreurura. Miniwo masimba angu handingati anobva kuna Mwari, asi masimba angu anobvawo kune mashavi awo andakazvarwa ndiinawo. Zvipo zvandakazvarwa ndakapfumbata ndo zvinondipa masimba ekuti ndige ndichikwanisa kuprofita. Zvinondipa zvekare masimba ekuti kana munhu akauya aine matambudziko ake awo ainenge ainawo, kungomunamatira chete nekumuvakira munamato, munhu iyeye anozotodzoka kwandiri akatobata zvipo achiti batai nepapa munhu waMwari. Ini ndinozviona sekunge ndiri bridge rinokonekta pasi pano nekudenga kuburikidza nevadzimu vangu nemashavi awo andakazvarwa ndiinawo. Asi mukoma, handina kutanga ndiine chechi yakakura kudai. Pandakatangawo chechi yangu, mukoma, zvainge zvichirema. Ndakasvika pakungosara ndiine vana vangu nemukadzi wangu, nekuti mazuva ano vanhu vemuAfrica havadi kuswerounganira munhu wekuti anenge asingakwanise kuita mashura nezvishamiso. Saka vanhu vaiti kana vakauya kuchechi kwangu ndikavapawo minamato, munhu aizoregedza kudzoka kwandiri. So ndakabva ndati zvino zano nderipi, nekuti pane pamwe apo pandakazomboenda ndikanotora mushonga wemudano, vanhu vakabva vatanga kuuya kwandiri. Zvino vanhu vakati vawanda, mariwo ikatanga kuwanda. Vanhu vainge vava kudawo kuti ndige ndichivaitirawo mashura nezvishamiso, uye zvekare vanhu vaiuya kwandiri vaine matambudziko avo akawanda avainge vachida kuti ndige ndichizovabatsira nawo. Mukomanashi, kuti ndige ndichizovarakidza kuti ndainge ndiine simba, ndakatoona kutoti mushonga wemudano uri woga wainge usingatomboshandi zvachose. Apa painge pachitoda kutoti ndinge ndichitowana masimba nekutoenda kun'anga. Ndainge ndichizviziva hangu kuti mashavi akaita semashavi euvhimi ainge achiwanikwa aripo pandiri, zvekare nemamwe mashavi awo anoshandiswa mukutsvaka nawo mari, zvisiri zveurombwa kwete. So ndakazoenda hangu kune imwe n'anga, ndichiendako zvadainge ndichida, ndainge ndichizviziva. So ndakanotaura nayo n'anga iya ndikabva ndati, sekuru, muchiona ndauya pano, handisi kuda kuti tige tichitambisirana nguva, handisi kuda kuti munge muchindiudza rondedzero, asi chandiunza pano ABC, ndiri kuda mari, ende kuti ndige ndichiita mari hunge ndakwanisa kuwana vanhu vakawanda, ende vanhu kuti vange vachizongoramba vakandiunganira hunge ndiine masimba. Sekuru, ndiudzei ndezvipi zvamakabata zvekuti munokwanisa kundipa? Ivo vakabva vati, muzukuru wagona, wanyatsokurova dede nemukanwa, ndinokwanisa kukubatsira muzukuru wangu. Iwe kana ndakakutarisa ndinotoona kuti pauri wagara une chipo chekuti unogara wakaunganirwa nevanhu, asi zviri kuda kuti
tinge tichizobatsiridza mashavi iwawo kuti ange achizokoka mamwe mashavi. Ende vamwewo vanoti madhimoni, but kwandiri zvipo zvakaenda zvikanokokewa nemashavi awo andakazvarwa nawo kuti ndige ndichikwanisa kuzova nesimba kurapa vanorwara, kuprofita uye zvekare nekuzopawo vanhu zambuko. Pandakaudzwa zvose izvi mukoma, hana yangu yakarova, ndikati ini chaiye ndine here ndiri pamba pen'anga nemaparidziro ose awo andainge ndichiita. Ende nevanhu vachifungidzira kuti ndainge ndiri munhu waMwari, but usiku ndainge ndofamba mudzin'anga. Saka sekuru vaya vakabva vanditi muzukuru zvakangofanana, kwese kuvhima. Handiti unoona maprofeti ose awa auri kuona achiita mari vachiita mukurumbira vavhimi, ende vanobetserwa nevekwavo kuti vange vachivhima, ndokusaka vachikwanisa kuunganirwa neveruzhinji. Iwewe zvava kwauri kuramba kana kuzvibvuma, asi ndiro gwara rako iro rawakasikirwa naMwari kuti unge uchizofamba naro. Nzira dzose dzauchashandisa muzukuru dzichange dzichizoita kuti vanhu vange vachizongoenda kuna Mwari. Vamwe ndo vanoti Mwari, vamwe ndo vanoti musikavanhu, asi zvakazongofanana muzukuru wazvinzwa. Mukomanashi ndakazonyengereka ndokubva ndazobvuma ndikabva ndati kana muchiti nzira dzinoenda kuna Mwari dzakawanda, hakuna nzira 1 sezvandainge ndichifungidzira. Aiwa sekuru, mandigonera, chindibetserai. Vakabva vanditi kunokubatsira kwandichaita zvimwe zvacho zvichatitorera nguva, nekuti tinofanira kuti tinge tichizopota tichienda kumakuva. Kana taenda kumakuva paya ndipo patinenge tichizotora ivhu zvekare nekumutsa vafi, so that vafi vaya vatinenge tamutsa vange vachizoshandidzana nemashavi awo awakazvarwa uinawo anokubatsira kutsvaka mari. Ndakabva ndabvuma ndakadzoka kumba mukomanashi ndokubva ndachizotaura nemudzimai wangu. Mudzimai akabva ati hakuna asingade rugare. Kana kuri kunzi zvinhu izvi hazvina kuzodeura ropa mukati, itai, nekuti handingakurambidzei. Nekuti kana murume auya kwauri achiti iye ari kuda kuti ange achiita chakati nechakati nechakati, iwewe semukadzi kana ukaramba, ndipo payaka paanozotorwa namarwei. Saka nemudzimai wangu takazoita chisungo tikatevedzera mhiko idzo dzatakanzi tinge tichizotevedzera. Mukomanashi mushure mekunge tasika bonde redu uye zvekare nekuita imwe mhiko, ndipo pandakabva ndachizotanga manje kuendeswa kumakuva. Ndaiti kana zuva rorereka paya ndaienda kune vakadzi vaya vanoita zvekutengesa miviri yavo, ndobva ndanosika navo bonde, then ndobva ndachizoregedza kupukuta sikarudzi yangu. Dzimwe nguva ndaitongosiya kondomu riripo nehurume hurimo, ndobva ndaenda kwavari. Sekuru vaya vaibva vachizoenda neni kumakuva. Dzimwe nguva taingonosiya iro kondomu riya nehurume tongosiya tazvikanda pamusoro peguva. Asi ndaitiwo kana kuri kunzi ndinenge ndawirirana nehure riya randinenge ndiinaro tarara tose paya pasina kushandisirana dziviriro, zvataita ndezvekuti taizoti kana tasvika kumakuva vaitora ivhu paguva vobva vatanga kukwizira ivhu riya pasikarudzi yangu kusvika sikarudzi yangu ichinonomira ichinonorasa mbeu, vobva vati zvaita. So takati taita nguva tichiita zvose izvi tichimutsa mweya yevafi kumakuva. So ndakazoona kuti ndainge ndoti kana ndichifamba kana ndikatarisa munhu kudai, kunyange pari parengi, kunyange tiri mukombi kana mushopu, ndaitotanga kutonzwa mazwi anenge achitaura neni ndichitoudzwa kuti uyo zvauri kumuona uyo Jeffrey, iye ane makore akati, zita rake nemutupo wake, uye amai vake vainge vachinzi nhingi vakashayika here kana kuti vachiri vapenyu. Munhu uyo akagadzirwa nanhingi wake. Ndotofamba ndobva ndatoenda pane munhu uya ndobva ndatomuudza zvose izvo zvinenge zvakamboitika muupenyu hwake nezvinenge zvichazoitika muupenyu hwake. Mukomanachi takatanga kuita mari. Vamwe ndo vaiuyawo nemotikari, umwewo watakabatsira akabva achizotitengera imba. Asi mukomanachi nekufamba kwenguva ndakazonzi ndinofanira kuti ndirambe ndichingorara nemahure, saka ndo zvandinoita izvozvo mukoma. But now handichaende kumakuva nekuti stage iya yekumakuva takasoidarika kudhara. Asi zvino zvandinoita ndinoti kana ndikapinda mutauni paya kana zuva ranyura ndinenge ndiine bhaibheri rangu, ndinogara ndichingotenga mabhaibheri mukoma.
ende ndinoti kana ndakecha hure rangu ndinowanzokufarira kurara nehure iri mumotikari kubackseat kuya. Tinongotsvakawo pachinzvimbo chekutiwo vanhu vanenge vasinganyanye kufamba tobva taita zvatinenge tichiita. Ndapedza paya hure riya ndobva ndaripa mari, asi mari iyo yandinonoripa, mari iyi ndinenge ndakaiisa mubhaibheri. Iro richingonoburuka motikari yangu richingoenda, ndinobva ndazosara ndichizopukuta sikarudzi yangu paya pandinenge ndakaisa mari. Mavhesi nemachapta iwawo awo andinenge ndakavhura ndakaisa mari, ndinobva ndabvarura mapeji iwawo ari 2, ndobva ndapukuta sikarudzi yangu. So mukomanashe, hanzi izvi zvose izvi zvinoita kuti ndinge ndichikwanisa kuzongoramba ndiine masimba. Mukomanashe, ndo zvandinoitawo izvi. Ndinozviziva kuti zvinhu zvandiri kuita ndiri kukanganisira mhuri yangu uye zvekare ndiri kutadzira Mwari. Zvose zviya zvandainge ndakamboudzwa navo sekuru vaya kuti kune nzira dzakawanda dzekuti munhu kana uchida kunotaura naMwari unoshandisa nzira yakati neyakati neyakati, but iko zvinozvi ndazokurawo mukunamata ndava kuona kuti zvose izvi zvandiri kuita hazvina kana kumbosiyana nesatanism, asi kuti ndige ndichizosiyana nazvo izvi zvandiri kuita ngandikwanise, nekuti ndipowo pari kubvawo chiraramo changu, kuti zvinge zvichinzi vana vangu vaendawo kumaboarding school, kuti mukadzi wangu ange achikwanisa kufamba nemotikari achipfeka hembe dzinodhura achiita zvaanoda apo paanenge achinzwa kuda, hunge ndatokwanisa kuita nekuzadzikisa mhiko dzose idzi. Kana kuri kunzi mukaposta nyaya yangu ndizivise, ndoda kungonzwawo kuti mucomment section vanhu vanoti kudii nekuda kwenyaya yangu iyi. Vanojaja zvenyu. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna madzibaba avo. Akomana zvakangoma hazvo veduwe, vanhu vane zvivindi. You can just imagine kuita zvivindi zvekuti unotora bhaibheri woenda unorara nevakadzi vanotengesa miviri yavo. Wapedza kudaro wobva wachizobvarura mapeji emubhaibheri wobva wazopukuta sikarudzi yako. Akomanaka vanhu vane zvivindi. Shuwa muri kurevesa madzibaba kuti zvamuri kuita zvina kana kumbosiyana nesatanism, zvakangofanana. Isatanism iyoyo yamuri kuita. Strange things indeed, they do happen in this world. Are you ready for 2025? Kwauri ikoko kunyika kwauri matova muna 2025 here kana kuti muchiri makamirira gore idzva? You can tell us in the comment section kuti where are you listening from, or you can just write 2024 I was here waiting for 2025. Rekedza tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ininiwo mukomanashe mainge muri mugore ra2016 apo pandakasanganawo nemurume uyo wandichati Charles. Pari zvino ndine makore 36 years ekuberekwa. Saka iye Charles uyu ainge aine mwana wake, zvakazokonzeresa kuti ndige ndichizosvika pakuvenga mwana wake nenhau yekuti haana kuda kundiudza chokwadi maererano nemwana uyu wandichati Ru. Ainge akandinyepera mukoma. Mushure mekunge ndaona mapictures mufoni make ndikati ako mwana uyu ndewani? Ndikabva ati mwana uyu ndewe mukoma wangu. Mukoma nacho izvo zvakazokonzeresa kuti ndinge ndichizosvika pakumuvenga mwana uyu zvekuti ndakazomuisira poison. Mushure mekunge ndamuisira poison mukoma, amai vangu ndokubva vachizodya chikafu chiya. Handizive kuti vakazvifambisa sei. Amai ndivo nyakuuya nemupfuwira, vakauya zvekare nemushonga uyo wavakati ipoison, kuti vakazozvifambisa sei kuti mushure mekunge tabika chikafu iniwo ndabuda kuzodzoka wanikwe yainge yangova mheremhere. Ko chii chaitika? Amai vaendeswa kuparire nyatwa, amai ndokubva vatofa paya. Zvingataurika mukoma kuti naamai tainge tabika chikafu chainge chiine poison mushure mekunge ndapfuwira murume wangu ndichibetserwa naamai vangu, ivo amai ndokubva vadya chikafu chiya chavainge vabika? Hazvitauriki mukoma. Ndakati ndatanga kudanana naye Charles uyu, ndainge ndichimuda nemwoyo wangu wose. Ndainge ndichizviziva kuti ainge akafirwa nemudzimai wake, asi ndakati ndichinotarisa picture riya, ndichinotarisa nemamwe mapictures mukoma, ndakabva ndatodownloada photogrid mufoni yake ndokubva ndazoisa picture
late wife yemurume wangu nepicture remwana uyu Rue. Ndokubva ndaona kuti lezvo vanhu ava zvavainge vachiita kunge matwins. Ndikati Charles ndiudze, otherwise ndinokuuraya. Mwana uyu ndewani? Ndokubva achizonditi sorry baby, mwana uyu ndewangu. Ndikati kosei vakandinyepera? Ingawani ndakakuudza kuti ini zvekudanana nemurume anenge agara aine mwana wake akamborora ini handizvikwanise. Ndokubva anditi zvinondoita sei? Hapana pandingarasa mwana nekuda kwekuti iwewe ndikuda kuti unge uchizova mukadzi wangu, and at the same time hapanawo pandingakurasa iwewe ndichiti ndinoda mwana wangu, because ndikuda kuti unge uchizotondibetsera kuchengeta mwana wacho iyeye. Mukomana ndakarwadziwa, but ndakabva ndati it is fine for now, chimbondisiya mira ndinge ndichimbofunga nezvazvo. So ndainge ndichitoshanda zvangu muHarare samaid, but ndakarwadziwa, mwoyo wangu wakaita kutsemuka. Ndakabva ndachizofonera amai ndikati mai, ndonyaya iri kunoku, ininiwo ndine munhu uyu wandiri kufambidzana naye sezvandakakuudzai, but akandinyepera, ane mwana. I never thought kuti ndinozosvika pakuroorwa nemurume wekuti akambopinda mumarriage apa ane mwana obva andinyepera futi. Amai vakabva vanditi iwe uya kuno kuti chazozvigadzirisa, ane mari here munhu uyu? Ndikati mari iripo mama yekuti anokwanisa kundichengeta, ane imba, ane motikari, ane shop, mari anayo. Saka amai vakabva vazonditi iwe uchiuya kuno. Ndokubva ndazoenda kumusha. Ndakati ndasvika kumusha amai vakamboita sekunge vainge vachindipa counseling. Ndokubva ndazodzokera kuHarare ndikabva ndazotizira, but amai vakabva vachizotanga kuchinja. Vakabva vati mwana iyeye unofanira kuti unge uchimungwarira, unofanira kuti unge uchiziva kuti mwana iyeye haasi wako, mwana iyeye achakonzeresa kuti unge uchingogara uchinetsana nemurume wako, and if you want to control your marriage, mwana uyu anofanira kuti ange achienda kuhama dzaamai vake. Wazvinzwa here? At first mukoma ndakati mama, because mwana uyu iniwo ndainge ndisingatombomuvengi zvekusvika palevel rekuti ndikamudzinga pamba. So amai vangu mukoma ndopavakazondiudza nyaya yekuti vainge vakarota chale uyu wangu aine umwe mukadzi nekuda kwemwana wake uyu. Ende ndakazoti one day ndabata foni yake, ndopa ndakabva ndazviona imwe text. Nhasi uno tinogara tichinetsana nekuda kwetext iyoyo, because yainge yakangonzi mangwana tingasangana nguvai, ende paiva neprofile picture remunhukadzi. Ndokubva akasika akabva adelita chat racho iroro. Ndakabva ndati mama chindipai mushonga weya, because apa murume ndinokwanisa kutomuluza. Then after that amai ndipo pavakabva vazouya. Then Rue uyu takatanga kumubata rafu mukoma, tichida kuti iye ange achingotiza. Ndainge ndisisina kana basa nazvo kuti aita mustreet kid here kana kuti. Amai vakazombodzokera kumusha, ndokubva vachizodzoka. Vakauya vainge vaine tumwe tuzvibhodhoro twavo tuviri. Rimwe bhodhoro racho rainge riine mushonga wainge wakaita kunge bute. Vakabva vanditi uyu mushonga ndiwo wemupfuwira. Chimwe chibhodhoro chacho chainge chiine powder yainge iri yewhite yakaita kunge vhimu. So vakabva vanditi uyu ndo mushonga wacho watichanoshandisa pakuzonomuuraya, zvekuti hakuna anozombozviona kuti adya poison. Mukomanashi ndakatoti maybe this was a solution. Ndokubva tachizoronga mukoma, takabva tazoisa mushonga wacho iwoyo. Musi wacho ndakatobika sadza nemaveji nechicken nekuti ndo ainge achifarira. Ndokubva ndabuda paya, because ndaita kunzwa ndichidedera, so kuti handidi kumutarisa mwana uyu achidya. Saka paiva neplate yaamai neplate yangu neplate yake Rue. Asi chakazondinetsa ndechekuti ndakati ndava kubva kuya ndipo apo pandakazonzwa ingori mhere vangu amai ndivo vainge vachinzi varwara vaendeswa kuchipatara kunodai. Amai ndokubva vatoshayika. Mukomanashi amai vangu mushure mekunge vashayika, upenyu hwakaenderera kumberi, but nyaya yavapo ndeyekuti ndakatanga ndichanzwa voice rakangonditi chipo. Ndokubva ndamuka paya ndakati kwari kundidaidza ndiani, because murume ainge asipo pamba musi wacho iwoyo. Ndokubva ndarara ndikanzwa zvekare zvichinzi chipo. Kochi ndokubva ndazonzwa munhu akaflasha toilet. Ndikati zvimwe kuda ndiye chale ainge adzoka. Ndakaenda mubathroom ndikabva ndaona kuti mainge musina munhu, so ndakabva ndatanga kunzwa mudumbu, because ndo zvandinoita. Ndinoti kana ndikaita stress ndinobva ndatoita manyoka same time. Ndichinodai wanikwe mainge musina
tissue ndokubva ndatoti pano ndava kutoshandisa zvemababy wipe. So ndine kamwe kakabhodhi kangu karimo mubath imomo kanogara zvinhu zvakangosiyana-siyana. Ndichinovhura mukoma ndopandakabva ndazviona amai vangu because kakabhodhi kaya dhoo racho nechemukati mune mira. Ndopandakabva ndazviona amai vangu vainge varimo mumira imomo vakatarisana neni vakabva vangoti chipo wakandiurayirei. Ndakarwa nehana mukoma ndikaskrima. Maid naRu vakauya mubath vakabva vanditi nhai mama kochii. Ndikabva ndati ndiri kunzwa mudumbu mangu muri kurwadza, muri kumona chimbobudai panze. Mukoma Nashi ndozvakaitika ipapo. Ndakaona chipoko chaamai vangu. I have seen her spirit 3 times. So ivo vari kuti ndinge ndichienda kuhama dzavo ndinge ndichivaudza zvose izvo zvakaitika, asi chiri kundinetsa ndechekuti amai ivo vakadya chikafu chavainge vaisa poison ivo, but now vava kudzoka kwandiri vachiti wakandiuraya. Enda unoudza hama dzangu kuti wakandiuraya. Mukoma Nashi ndiri kutsvaka anything, n'anga, profita, handizivi chero munhu anokwanisa kundibetsera. Ndinowanzwa kunzwa maKristu achiti hakuna ngozi. I am willing to give my life to Christ kana zvichinzi zveshuwa kana ukatendeuka kunenge kusisina chinhu chinonzi ngozi. Mukoma handikwanise kuti ndige ndichienda kuhama dzaamai vangu ndige ndichinovaudza nyaya iyi yandakuudzai. Kana mukaposta nyaya yangu ndizivisei, ndichange ndichizoteverera ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo vedu we, pakaipa munhu wabika poison obva wadya futi chikafu chacho ichocho chaunenge waisa poison. Mahwani ngatitaurei navo mucomment section. Hanzi ndafunga hangu kutendeuka nekuti ndinonzwa zvichinzi kana ukatendeuka kana ngozi kunenge kusisina.